Vadiwa vatari tinokugamuchirai pane chimwe chirongwa zvekare. Tiri muno munharaunda yeMakoni. Nhepfenyuro ndiyo yamunoziva yeNhimbe TV. Nhepfenyuro yenharaunda apo tinokupai zvirongwa zvakawanda zvakasiyana-siyana, hurukuro dzinodzidzisa, hurukuro dzinofadza, hurukuro dzinosuwisa, dzese tinodziwana paNhimbe TV. Muzuva ranhasi tiri mumusha waTapuwa apo tichange tichiita hurukuro. Gogo, ndinoda kukugashirai pachirongwa muzuva ranhasi. Tinotenda. Regai ndikugashirei zvekare sekuru, matitendera zvekare kuti tisvike mumusha menyu muzuva ranhasi. Right, gogo, nhaurwa yatafambira, vazhinji vanoda kudzidza nekunzwa nhoroondo. Tinogutsikana nekuziva kuti mune nhoroondo yakakosha zvikuru, ingangodaro ichida kuzikanwa nevazhinji vari kunze uko. Saka ndo yatavinga muzuva ranhasi kuti mumbotitsanangurira mukurukure nesu kuitira kuti tigokwanisa kudzidza zvekare nekuziva zvizhinji kubva kwamuri. Isusu takake tiri muhondo. Hondo yakawamba iri kunzi tiri kuyeka. Yakawamba iri kunzi kwaSangoya achikunzi materrorist. Tichibika sadza, tichiuraya huku nemadhiramu esadza tichibika. Tichifara chaizvo, hakuna zvekutamba. Kufara, taikangana kuti kune hondo, mabhombardhiari achiuya, ndege dzichiuya mudenga. Tichitiza, nyama tichidya, huku tichidya, zvese tichiita. Asi dambudziko ratantinaro, tantine dambudziko rekutiza masoja. Kaiuya kabhombardhiari koti bhomba tiri mumakicheni, tiri kubika sadza. Tichimhanya kwana Mucheko, tichipinda murwizi nemakomuredzi. Tantine dambudziko ranga risingaitiki mukati meupenyu hwedu. Dambudziko wamwe achifa, makomuredzi achifa, isusu wana Mujibha tichifa, wana Chimbwido. Tantine dambudziko ratantinaro. Tantisingamboge inda taidai inda dziri nhema dzakasvipa kuti tsva nemumusoromo zvisingaiti. Dambudziko tantinaro mukati mehondo. Kuti timwe mvura taitotora weti yedu kwakudaiwo tiri pakati pedambudziko nehondo. Iri kupisa zvisingaiti. Kuti uone nguva yokumwa mvura waitotora weti wodai kuti pauro padini panyeunika. Takaita dambudziko nehondo murombo. Vanhu vakafa, makomuredzi akafa, wana Chimbwido wakafa. Zvanga zvisingaiti. Saka zvaizofamba sei manje toti pauya chibhombardhiya chamamboreva chandogutsikana kuti ndotundege tuya tuomhanya mudenga. Tobva twasvika pano tobva twabhomba. Tobva twabhomba nemajet fighter. Wana Maya wobva warohwa zvisingaiti. Kurohwa nemasoja. Kuti masoja, makomuredzi anga ari panapa rini wakasataura haikona. Woiswa ploni kudini? Kurohwa nemasoja. Saka pane toti imimi ndanzwa muchitaura nyaya yekuti maienda muno maibika. Taibika. Muchibika huku, nyama, mombe, muchifara, muchiita sei? Mainofarira kumugomo here, kumabhesi here, kana kuti munenge zvainyazofamba sei? Marekodzi. Ndova maitonoridza muchitamba. Tichitamba wana Katarina. Ndiri pano Monica Kecho dindindi. Dindindi. Tichidzikira nekukwirira.
wozoona ikona takurova plani yekudini yekutiza yekumhanya. saka anenge azivisa manje masoja aya kuti zvinoreva here kuti watengesi womamisha manje ndo aizotengesa kuti pababa nhingi pane chinyi makomrades. saka vaiwanei toti vatengesa chii chavaizopiwa? hapana kungonzwa kuda kutengesa zvanga zvisingaiti mubhesi waisapinda nhandoba waitoti pamberi wozokudayira kuti pamberi wopinda pai mubhesi. Saka mazvaidzidziswa vanhu here zvekuti pamberi izvi slogan yekuti upinde mubhesi maitodzidziswa musati ko tomboti ndangosvika handizive handisi mutengesi asi ndangosvika pabhesi handisati ndaziva ndotanga ndati pamberi ndongosvika ndopinda chii chaitika? zvanga zvisingamboiti endi futi waisapinda mubhesi basa. Vadiwa vatariri, ndinogutsikana kuti muri kunzwa nhoroondo nehurukuro yatinayo muzuva ranhasi. Kudzidza kwatiri kuita zvimwe zvezvinhu zvingangodaro tisingazivi kana tisati tambonzwa nezvazvo zvaiitika muno munharaunda yeMakoni. Ngoregai zvekare ndibvunze kuti munguva yehondo iyi kune kwatakambofambawo uko kana kwatakambodarika nako tainzwa vachitaura nyaya yana anzi mukoma taukanganwa zita vaiita zvekunyangarika vachidzoka vachiita sei amene kuti kudivi kwamanga muri imimi zvazviriko here zvaiita kunge zvemashiripiti kuti angari makomrades asi vaiti kana zvashata paya maisavaona? Wakatanga wachikutanga kuuya wachikutanga kudini kutanga kuuya achikunzi materrorist wachikutangisisa kudini kuuya isusu hatina kuzvidini isu hatina kuzviona. Saka kwekutanga uku ndokwazvaiitika asi imimi henyu kutaura chokwadi hatina kusangana nazvo. Saka apa pamuri kutaura apa paizoya zvimabhombadhiya izvi chimbotitsanangurirai imimi musi wamunoti musi uyu changa chakatsvuka zveshuwa panga pakaipa takamhanya musi wacho madhete ndo ndisasadi chimbotsanangurai henyu zvakaitika musi uyu. Tiri muurombo kwakauya majet fighter nemarenicopter hatina kumbori hasadzi wachibhomba matombo achitsemuka makomrades achifa wana chimbwedo wamwe achifa zvanga zvisingaiti matiro achimhanya murombo achimhanya zvanga zvisingaiti. Tandiri panguva yakadini yakama 6 to 6 kusvika to 7 vachingobhomba. Saka ava vanenge vafa chii chaizoitika? Waingosara wakadaro vaisazowana mukana here wekuti pamwe toti vaenda masoja azoenda imimi vasara mamusingazovavigi here mamusingavacherere? Wakazochererwa masure honde yadini yatopera yepasaika yamakaita pasaika ndiyo yakanaka yepasaika pakatorwa mukoma Dzidzai wainzi Mudzidzai asi wakanga wanechi mudumbu ndo maidini mairwadza kubva wafira masaika mupadoko asi vanga wane vairwara nemudumbu vamakazotora pfutiro yacho makazondoguma pamucheka titsanangurirei kwamakatora makazokwara imimi nemusana uko maukanganwa pfuti yakazotorwa nemakomrades wakazoenda nayo asi mamadombitora saka maigona kutoridza here pfuti kuridza taiona kazvaiita taifamba nawoka wakatiwo ploni kwata saka izvozvi mukatoipiwa munoiridza here apapo? Iye zvino handigoni asi makatomboiridza kana kuti maingoona henyu kuti aiwa izvi zviri kuitwa pa izvi ndogona? ndaingoona
Sabu nana nato Eh. kuti apodzi kuti kete kanginga Aiwa, zvinoita kunge zvainakidza kasi zvazviri zvinhu zvaitorwadza zvaisuvisa. Zvairwadza panguva iyo. Takarwadziwa. Saka kune vana vamwe vakatobvawo munharaunda ino iyi vakatoenda vekutoti tinototi hatichatozii kuti vakazofamba sei, asi maitovaziva makatokura mese. Takakura tese, wazhinji wacho watandinawo wana Chimbwedo wakafa. Saka muzuva ranhasi koko nenhoroondo yamatipa iyi nebasa ramatsanangura ramaibata iyi, upenyu hwenyu imimi muzuva ranhasi wakamira sei? Zviri kufamba sei? Upenyu dai taipuhwawo kana kuti something. Munoziva kuti ukadhiga kana mumunda handiti unenge uchida kukohwa. Zvino kukohwa kwacho hapana. Ko pazvirongwa zviri kuitwa nehurumende izvi zvekuvandudza ugaro hwevarwi rusununguko, zviri kukupotsa here? Chii chiri kuitika? Tiri kupotsekana nazvo ende zvinotorwadza futi. Chikonzero chacho ndechei? Kusaziva pamwe udofu. Tunenge twakadzidza todini tonokora hato. Tunenge twakadzidza todini hato tonokora hato. Aiwa, regai ndimbouya kwamuri seko mumbotsanangurirawo muchidimbu mashoko amungangodaro muinawo maringe nenhau yatinayo. Inini masoko ndingangokuzivisai ndekuti ende zvediwa dzimba vangu ndakadanana nawo wari muhondo, ndichitobva ndanga ndiri kuBulawayo, ndokwandaishandira kurwaunkwezi. Ndaikatobvawo ikoko kwakuzongoona nawo vatangodanana zvikanzi iwe ukadzikwa vamwe wautonsara zvikandi ukadzikwa kuti ndiwo uri kutamba nawo hausi kuziva kuti vanhu vahwa ndiwana eyera ndiwe hondera wari kurwa hondo, saka unotonetsana nana nemakomureti. Ibva tazongonzwikisana ibva ndadana nawo kwakubva ndaenda kuBulawayo. Zvandakaenda kuBulawayo zviya kwaushanda kuti adana richingonyorana matsamba. Ndakazongotumira bedzi mari, ndatumira mari kuna sekuru wangu Marubedi aribva kuchengeta kwakuzongotsvaga munyaya, haana kutizisana udini, kwakuzongotsvaga munyaya kwakuenda kuroora kwawaita ndokwauti gare zvikanzi uyu akatoroorwa nemakomureti haachabvumidzwi kudini kuenda kwavo mazoni. Anga 78 kuti hondo yanga yakutoda unopera, waroorwa ndobva wabva wamiswa kugomo kwacho zvikanzi hauchafanirwi kuti aende mazoni. Ndobva ndakangozongoti gare ndotoona wakuuya kuBulawayo, tibva tangoti gare hondo ichibva yapera kudaro kwakuchitouya kuno kumusha. Kwakusvika kuno kumusha kwakugara mwana wedu wefirst born akazoita 81 muna July 1981 ndobva takatanga kuita mwana wedu wefirst born. Saka nguva iyi ndikunzwa mutaura nyaya yekushanda, nguva yehondo kwaitonyazoshandika zvakanaka here kana kuti zvaifamba sei kune vanga vari kumabasa vaya? Tiri kuti kune hondo kuri kurwiwa, kune nzvimbo here dzaitonzi aiwa uku ndokunonorwiwa uku vanhu vanenge vachishanda uku, zvaifamba sei? Isusu taingoshanda, taienda kumabasa, kwanga kuine kefyu mutaundi. Taiti 6 o'clock ikachaya hauchabvumidzwi kufamba, kana mota chaiyo haichatombobvumidzwi kufamba. Zvino vaitogona kugadzira kuti kana ukanga uri kwauri wautokasika kusvika kuenda kumba 6 isati yachaya. Ukada kupfuura pange patoiswa madhiramu. Takazombopfigirwa panonzi paDanington tiri kubva kunhamba 5 asi nguva yanga isati yakwana totoona masonja akutoisa madhiramu zvaakuisa madhiramu nguva isati yakwana zvikandi uyai kunoku uyai kuno musapfuure kubva tapfidzwa mukemba.
Takatonongedzerwa futi anongedzerwa futi ziyani ndakazonzi aiwa chiwaregerere nguva yanga isati yakwana ndobva ndakazobva ipapo takumhanya kuenda kumba. Ende plus taizoti sisi takuuya kuno kunini ndakuuya kuno kurima taitonyorerwa tsamba kwazvo nevarume yekufamba naye hautoti waiti ukafamba usina tsamba usingazikanwi kuti ubva ku panyazura apa wainetseka kwazvo panga pasingaiti. Saka vanga vari kuno kumusha yona gogo ndima murimo muground nyaya dzekefyu idzi kuno kumusha dzaifamba sei? Kwairambidzwa zvekare here kuti kana 6 o'clock dzakwana uri kuno kumamisha kunokwa uchatobvumidzwa kuonekwa uchifamba? Zvainyazofamba sei panyaya dzenguva dzekufamba idzi? Dzekufamba ukafamba 6 dzisati dzai waisazofamba nekuno kumamisha kuno zvasikatotenderwi zvanga zvisingaiti. Saka taitoti na6 unofanira kunge munhu wese wakumba kwako hauchafambi futi. Ukaonekwa na6 murodhi muchichaita ini ndaisafamba hangu nekuti ndakandiri kubhesi kwedu tandiri kuharare kwedu. Saka nyama, huku, mombe dzamuri kutaura idzi dzamaibika idzi dzaibva kupi? Dzaibva mapurazi nana mai waibvisa huku nemagumbezi ekufuka. Sabhuku ega ega aibvisa chini huku dzotakurwa nemasaki dzondouraiwa tourai tobikira madhiramu. Vatariri muri kunzwa hurukuro yatinayo. Vazhinji ndinogutsikana kuti izvi kutaurika panapa izvi munogona kunge musina kumbobvira makasangana nazvo kana kuti musingatozvizivi kuti zvaiitika. Saka kuno kumakoni kwatiri kuno kwainyanyotiriridza hondo ndekupi? Ndinongonzwa makomo kwainyanya kuchiriridza kunoku Ruhombwe ward 26 iyo Ruhombwe ndiye akatsviriridza. Ndokwakaita hondo inotyisa. Aiwa kani inga ndiri kukutaurirai kuti taidai inda idzi hembe fanika mai yangu waibva ataura kuti isakunze kudai inda dzebreki hombe dzaibva kupi? Mubhesimo dzaibva zvemuyeyo mumauswa umu kungorara mapedza kutamba mapedza kujaivha mukurubuka zvenyu mauswa. Torara hedu torara hedu. Saka paiti tikaona pamba pane redhiyo badzi kwatsva. Chii chaitika pamba pane redhiyo? Kutamba hedu kumbowaradza pfungwa. Saka maitoti mukasvika ndiri kufunga pamwe maredhiyo anga ari koka kumabhesu. Aiyo maitambira imomo munharaunda mudzimba mudzimba imomo ko kumabhesi kwaisaridzwa aiyo kubhesi tikaenda kubhesi tinodzoka na 12 takuenda kumba kudzika takuenda kudzimba maji 12 dzenguva idzi dzemanheru dzemakuseni dziya dzemanheru toenda kumba. Munenge maenda kubhesi nguva kubhesi taipinda na 3 kana kuswera senguva inei kuseni tobva taenda. Avo wana mujibha wari kudini wari kufamba wachiona kuti masoja ari papi masoja ari kupi ndiwo yeka manje nana Chimbwide isusu vasikana wanga wakasimba hakuna tumutekateka ba aiyo kusimba. Saka vana mujibha pavaifamba zvaisatyisa here kuti uri kuenda because ndokutana kuti vaitonopinda kamune masoja acho kuti vanzwe kuti zviri kufamba sei? Inini ndakambosangana nazvo pamodhokaya ndiri kuenda mabhureki pavakabva pana kusvika nesiketi yangu yegirini zvikanzi ipuro gandanga vandaramba ndakanyara ndikati ini magandanga handiadini handiazivi ini ndinogara kuHarare
manje raki racho nderekuti panext day pedu pamba nemukomana atagara naye zvikanzi kuharare unogara kupi, ndikati inini ndinogara kurugare panhamba 30 mwanja wacho. Zvikanzi ndounonzi Maria naye, ndikati ndokupona kwandakadini kwandakaita nemusoja uya mani vandangusiwa. Zvikanzi musiya akadaro nekuti taibva tambonyeperawo kakumbodini kumbozora kati kuti muite asikana vepatauni kumbozorawo kumeso kuti kuonekere. Saka apa manje apa pamaisangana vaingozviitira kumunhu wese here kana kuti vaingoti vakakufungidzira? Aiwa, tanga takatengeswa kuti mukaona musikana nhingi ndiye shasha dzemakomrade. Saka zvichireva kuti vaitokutsvagai vasati vasangana nemi chete? Vaitotitsvaga chaivo. Saka kubva ipapo havana kuzombobvira vasangana nemi futi? Hawana, kusvika hondo yazopera? Kusvika hondo yapera. Ya, inhoroondo imwe matsananguriro airi kuitwa nagogo inoita kunge inotonakidza. Unenge wakutoona kunge muhondo macho mainakidza, asi nepo hapana. Sekunzwa kwatiri kuita yanga iri nyaya yepfutika iyi. Hapana munhu anombonakirwa nepfuti dzinototyisa ukanzwa ichirira apa. Saka mamatodzijaira here pfuti ko? Tatojaira. Mama musingachatombovhunduki kunzwa ichirira? Tatojaira. Ukaona achiridza mabhunu tundatoto ayo tolapuka kumhanya. Saka izvozvi mukatonzwa futi ichirira pamuvhunduki? Ndivhunduki ndakajaira zvatove muromo. hure mabadzo wandanawo ndivhunduki. Asi zvekuti imimi mukanzwa ndombonzwa vamwe vachiti pfutidzi mariro adzo akasiyana, ndonzwa mutaura zvemanato, munotonzwa here kuti mhando iyi imhando ipi, iyi mhando ipi? Kana kurongotomboti yangorira kwayaririrawo, munokwanisa here kutonzwa kuti iyi pfuti inato iyi yamamuchamboreva iyi? Izvo ndakukanganwa manje. Nguva yacho yareba? Nguva yareba. Aiwa, tinoda kukutendai nemukana wamatipa kuti tinge tiri pano tichitsanangurira nhoroondo yakakosha kudai. Saka muzuva ranhasi gogo, mashoko aminawo emimi ekuti munoti semurwi werusununguko kudai, inini pangu ndakaita ndakamira kuti nhasi tive zvatiri kudai, tisununguke tifambe zvakanaka, nekuti izvozvo hakusisina kamakefu amamuchamboreva aya, munhu wangofamba pungwe muchingofamba chete. Saka mashoko aminawo pamwoyo penyu imimi amunoti aya mashoko aya ndoda kumbogoverana neruzhinji ndeapi? Inini mashoko endinawo hondo takaita zvedi tikatamba nayo zvedi, asi mashoko endinawo ndekuti dai wambotipawo zvinotifadzawo hana dzedu kuti dzidini dziterame. Zvii zvamunoti imimi mukaitirwa munonzwa kusununguka, zvamunotarisirawo imimi kuti inini ndikawana chakati mwoyo wangu unosununguka? Inini kana wakandipa hangu semunhu ndisasafamba huku ndichingotarisa hangu dziri pai, dziri paruwanze penyama, paruwanze, ndozoti ndo chikamu chandakambodiniwo chandakamboita. Chikuru unenge uchichida che unenge uchingodawo kuti upuhwo zvinoitawo kuti hanako idini idzikame. Kana ukachengeta muzukuru uchingomupa munya anofara nazvo here. Eka. Saka huku idzi tomboti pane ati aiwa inini ndoda kupa gogo huku. Huku dzamurutaura imi ndedzemhando iyi, kune huku dzechiboika, kune mabhuroira, kune dzemazai, dzamunoti imimi idzi ndokwangu imhando ipi iyoyo? Dzemazai.
dzemazai ndichimbotorawo kandichimboti ka muchikuwa huku musingapuwe mari here yekuti munogona kutengewa zvomunodya muchiguta. aiwa nekamarizvo huku kanekamari kati aiwa pahuku kandopekuti kavakapiwa vanoita project yairamba ichimbotenderera ichingouya imwe ichiuya imwe ichiuya imwe zvichida pamwe ndo pane nyaya yacho. Asi tinogutsikana kuti zvakakoshawo zvekare kuti kana paine mukana wekuti panowanikawo kamari zveshuwa kamari kanenge kakakosha. Asi tungoti kunze uku kune vamwe vanogona kungoti inini ndoda kubatsira agogo, vanenge vaida kunzwa kuti chavanonyatsogona chaicho kuita ndechipi. Ndo pavati aiwa ini mukandipa dzemazai ndo chaidzo dzandinogutsikana kuti dzikawanika idzi. wanondipazvo saka ndati mari yekutenga ngatingoti imari nehuku nechikafu tochingoti mari huku chikafu project yagogo yakunofamba kuenda aiwa variwa vatariri ndogutsikana kuti muri kungozvinzwira hurukuro yatinayo muzuva ranhasi. Ndogutsikana zvekare kuti vazhinji madzidza kubva mukutaura kwataita. Ndine zvekare imwe nyaya gogo yandinombonzwa, hamenoti makambosangana nayo here kana kuti makamboinzwa here. Pachipemberapo painzi hanzi pane painzi pakomkomo, makambonzwa nezvapo here munguva yenyu yehondo? Hanzi pane murungu anga aripo ipapo painzi pakomkomo. komkomo ranga riri bhinya rabatwa ranga riri bhinya zvazvakamira sei zvakomkomo aiwa nonyatsoziziwa anga atori newanhu wake waitobhadhara zvedi komkomo aine wanhu wake kudaro so unzi wanhu wacho waibata wanhu wabata kudaro so waenda nawo kuna komkomo iyeye wobhadharwa. Asi komkomo wacho ndisingazivi kuti aizowaita senyi wanhuwa wanenge wabatwa wanhu. Vamwe vanoti hanzi vanhu ava vaizochekwa maoko nemakumbo vokandwa mugomba neimba yavainzi vaichengeterwa vachibayiwa majekiseni vachichinjwa utangururi. Hamenoti zvaifamba sei apa harina kuzoziva chiti ndakangonzwa kuti kuna komkomo kuti ndizonyatsoziva kuti wanhu ava waitwa sei. Aiwa asi zvekubatwa izvi zveunzi wanga ndavatanga tichiri waduku nguva yacho taingonzwa kuti makomo kune wanhu wacho vari kubvuma wanhu wakapuwa basa iro rekubata vanhu. Saka izvozvi muno mutombo nekuti vanhu vatogutsikana ndiwe munharaunda kavo vaingobhadharwa, hakuna here vari kumbomukirwa nengozi dzevanhu vakabhinya nguva iyoyo dzichitaura futi nezvekwana komkomo? Wanhu wacho wese ivavo wakatoperapo ndawa hazi nhasi bairi ndikare kare ndichiri mwana iwo wakanga wakura. Handifungi kuti kuchine wanhu achiriko wese kana komkomo wacho handifungi kuti achiriko. aiwa vamwe vanoti zvichida pamwe hasisiko havachatoziviwo kuti zvakafamba sei. Saka tei tichingoti pamwe komkomo anga ariko zvidi takainzwa tikati achiri waduku akanga ariko aigara sechiruri rekwana wodziusai. Regai tigozonyatsoifambira nyaya iyoyo kwakomkomo timbonyatsonzwa tichamboenda kusaidi rekwana wodziko timbonoona kuti nekuti vamwe vanoti hanzi pamba pacho imba yacho mijuri yacho ichitoripo nanhasi mukatosvika munoiona hapachagare vanhu. Regai tigozombosvika ikoko timbonzwa zvekare kuti zvainyatsofamba sei. Ichokwadi here kuti vanhu havaichinjwa kuita nguruve vachizodyiwa vachitengeswa vachiita sei uye zvaifamba sei? Ndoda kukutendai zvekare gombona sekuru nekutitendera. Regai ndiuye kwamuri sekuru mongoti pamashoko enyu ekupedzisira ari pamwoyo penyu amuri kunzwa kuda kugoverana nevatariri muzuva ranhasi. Inini zviri kunyanyondirwadza kuna wadzimambo wamwe wavo wese ndiye anga ari mukuru chaizvero kunana chimhurire kune wamwe wake wese. Kasi ndikuona wamwe wake wese wakapera koko tikangoziva kuti kwasara watatu ndiri kuziva mapesiya nomwe wacho anonzi ani uyu akwamurwa ndiani wenyu iyeyo ani Jessica
na Mashawawa. Mashawawa ndakanditori naye nhasi najaji Mashawawa aiwa munhu anotozikanwa zvakanyanya, munhu mukuru ndakanditori naye kuti jaji kuti dai maiona naye paine nhoroondo yakazara. Asi asara ukadzi, asara ane ruzivo rwese ndio wajina wangu, ndio wane ruzivo rwese. Kana kune wamwe wacho wese wanga naye ndio wanga wari mukuru, asi ndio wasara. Wamwe wacho wese wakapera. Kasi chiri kunyanyondirwadzawo futi chekuti shuwa idi hondo shuwa idi yese wamwe wari kutozviwana wasina kana chavakamboita. Kasi iwo wakarwa wacho, wakanyanyorwa wacho, wakatokwara futi musana kwawo kuti zviro idi hapana chavakawana. Ndizvo zviri kunyanyondirwadza, nokuti kudai waiwanawo kwavanopuhwa kana zvese zviri kugwerwa muno chikafu kana chiiro nongowandoshaya chaizvo kuti haumbopuhwa. Ndizvo zviri kunyanyondirwadza. Aiwa, ndogutsikana kuti inyaya zvinogadzirika zvimwe zvacho. Pamwe pacho panogona kunge painewo pane pachingojambika kana kuti paine pari kukanganisika. Sadogutsikana kuti pakuri kuzonzi chirongwa ichi chabuda chaoneka, chinogona zvekare kubatsiridza kuti ipapo pagadzirisike. Ndosaka mambonzwa ndichibvunza hangu kuti gogo tomboti zvichida pamwe kune vamwe vari kunze uko vanenge vaona chirongwa vanenge vati aiwa inini gogo ndine zvandoda kuvaitira. Ndosaka manzwa ndichivabvunza kuti imimi tomboti tawana munhu anenge atibata chiti ndine zvidiki zvandoda kuitira gogo, chii chiri pamwoyo penyu? Ndopai pavazenga vakuti ini ndoda kuchengeta huku dzemazai, ndoda kudii ndichimbodya mazai. Saka ndosaka ndandabvunza papai kuti tinzwe kuti ivo vanenge vachiti chii zvii zvekare, tichigutsikanawo zvekare nekunzwisisa kuti zvichida pamwe nekufamba kwenguva iyi nyaya iyi yamataura iyi yamazotsanangura iyi yekuti aiwa ndikurwadziwa kuti ndo wanga vari mukuru wana chimbido asi hapana chiri kumboitika kwavari, hapana ari kumbovaona. Ndogutsikana kuti iyoyo inogadzirika. Vakuru vari uko vanofamba nenyaya dzacho ndodavira kuti kana vakaona chirongwa ichi vanopagadzirisa. Apapo ndoda kumbokupinza chii zvekuti kana imo zvine muri munharaunda ine handiti mauya nawamekwawo kuti wanoziva nezvikwana. Hapana kubvunza ese masabhuku ari kunharaunda yedu kunoona joni kuti titaurirei chimbuda anozivikanwa anga ari munhu. Munoona muchinonongedzerwa iwawa. Kana kwese kuenda kwese kwemunoenda mungonongedzerwa iwawa, munotaurirwa nerisa ongo. Kasi ravo remuhondo chairo vanga vachinzi Katarina. Ndosaka vanga vachiti taitamba raKatarina. Saka ndo pakabva zita here gogo rekuti Katarina pakutamba majaivha Katarina. Kubva zita rekuti Katarina remuhondo iyi. Maitomatsika zvokutodaro majaivha. Kutsika tasvika kana zva muchiteerera muchitaura kuti aiwa idzi ndo chaidzo idzi. Saka izvozvi nhasi tikatoti gogo imbotitsikirai majaivha aya munotsika here? Handichagoni zvenekurwa nenyaya yegumo. Ndo shamwari dzangu. Munoziva kuti ukaita shamwari yeredhiyo hauna shamwari neumwe munhu. Unenge uchingoteerera mhanzi dzako, uchiteerera hako, imba uchidini hako zvichiendeka, neropa rako rinodini rinenge chisununguka. Aiwa, ndanzwa sekuru vataura kuti aiwa renyu remuhondo ranga riri Katarina. Ndofunga nguva yacho iyoyo inga iri batai. Katarina oye, Katarina oye. Haikona. Aiwa. Vadi vatariri muri kungonzwa mega. Muzuva ranhasi gogo ndo vatinavo. Kune vane zenge vachida kuvabata. Handizivi gogo kuti mune nhare yenyu here kana kuti vanenge vachida kubata. Itomboti pane vati vaya vatambotaura vaya kuti vati aiwa inini gogo ndine zvandoda kuvaitira. Vanokubatai sei? Ndinadzo namba yangu.
nhamba dzenyu dzenhare munokwanisa here kudzidetsera izvezvi kuitira kuti vanenge vachida kungokubatai vagone kungokufonerai kana kuti sei vokubatai? 077 5 8 2 99. Dzatopera dzokorodzai henyu zvakare. Foni munai 077 5 8 2 25 299. Vatariri, nhamba madzinzwa tichadziisa zvekare pascreen apo kuti kune vanenge vachida kubata gogo mongovabata. Kana muine zvamunenge muchida kuvaitira kana muine zvamunenge muchida kuvatumira vanozokuudzai kuti mozvitumira sei. Kune vamwe zvekare vanogona kungoti aiwa toda kukupai pasword dzagogo makasununguka zvekare kungotibata tinosvitsa kwavari. Kana paine zvamunenge matituma nazvo tinouya tichivatambidza. Tichingoti rambai zvekare muchiona zvirongwa zvatinenge tichikuvigirai. Kunongo kwatiri kunonzwa kubhukura kwani Tsoka. rekwatsoka tiri pasi pamambo Makoni handiti? Saka tirimo munharaunda yedu yeMakoni apo tiri kukupai zvirongwa. Nhasi tachimbokurukura nhoroondo dzekuhondo idzi, muchimboona vakuru vedu vakatirwira vaibika manzwa majaivha aitambwa, nyama dzichidyiwa. Mai vaitomboitawo nguva yavaisununguka nenguva yavaifara. Ngatirambei zvekare tichiona zvirongwa zvatinokugadzirirai nekukuvigirai paNhimbe TV, tichisangana zvekare muchikamu chinotevera.